Regai ndikokupaiwo chimwe chikoro chemahara ka musati marara ndava takasakupai mainjection ka munozopinda mumastriti musingazive kuti muri kupindirei vamwe. Unoziva here kuti nyika yatorwa 2017 SB Moyo ndiye akanga achianaunza paZBC. Akamira iye achimira achiti zvasvika pane imwe nhano, things reached another level. Andimazviona ka. But nhasi ari kupi akamudonhedza. Andimazviona. Parents shiri ari kupi akamudonhedza. Andimona nyika yaramba ari kupi akamudonhedza. Andimazviona. Mageneral mangani afa sofa akamira naMnangagwa. Andimazviona. But akadonhedza. Andimazviona. Mageneral asara nhasi uno ari kutorarama ndana ningi. Ndana Sanyatwa. Of which Sanyatwa wacho akatombomuda akatombomuti enda akatombomuendesa kuTanzania. Andimazviona. Azodzoka zvake adzoka. Andimazviona ka. Right. Ana ningi. Ana vachiwenga General Chiwenga aida kutomuuraya akatotumira Mary. Andimazviona. Akashandisa Mary kuti auraye General Chiwenga. But mushonga wakapa Mary. Mary haana kuziva kuti mushonga uyu unogona kutotenda futi against iye ndava akaushandisa zvisiri zvokuzi machemicals ka. But Chiwenga akabva azofly abva anorefresh abva anoninginwa nemaChina kunobatsirwa. That's why ari mupenyu zvaari nhasi uno. Andimazviona ka. Uyu munhu uyu wawe haasi right munhu uyu. Musekererei zvenyu munopera because vazhinji hamusi kuziva mune muchingoudzwa zvichitaura namutsvangwa zvezvi. Achitaura zvisana basa semusocial media but nyaya haisi ipapo. But even zvadaro nekuda kwemoyo wetsitsi vachiwenga nanhasi unoyu vanoramba vari munhu ane tsitsi vachitoita teke nenyaya yaMary vachitomupawo mari kuti ararame even mabills ake vachiita se vachiwenga havasiri vakabata passport yaMary. Manzwa here major street nemajaji aya haana kumboapoindwa hapana kana major street 1 akaapoindwa naChiwenga. Major street nemajaji esa akaapoindwa naKarima Mbara ari kuraya vanhu. Andimanzwa. Saka simba rekuti Chiwenga anowana simba rekubata passport yaMary anowana simba racho richibva kupi? Mapassport aMary haana kubatwa naChiwenga akabatwa nemakotsi. Anotungamirirwa naMnangagwa ndiye ane influence iyoyo. The same munhu avakashandisa pakuda kuuraya Chiwenga ndiye the same avada kushandisa nhasi futi kuti vatoti ngaatofoma nyaya against Chiwenga. So ndikuti kuti ndikutotaura kuti even mageneral acho asara makapusa makavarairwa makatarisa mupasi nemi muri kupera futi because Mnangagwa ada kuita make sure kuti asiya vana vake vari in charge. Zviri kungoitika kuna Museveni ndo chikoro chaakatora. Mese mageneral imimika munoona kupera pane vamwe vese varinonzi vakangwara kwangozika vanotokangwara kana kungoti paita makuhwa ekungonzuri linked to Chiwenga munogona kupera before 2028. Akutaurirai. Mark my words, akutaurirai. Makaita fine kana makarivara. So this is the time to act now. Isi vamwe tokutopinda mastreet munhu atichamudawo he is a killer. Tataura kudhara ndiye akauraya Mujuru ndiye akauraya Tongoga is a killer. Chikoro chaakaenda ndechekuuraya Mnangagwa. Andimazviona. Hatisumbosikana chimunhu zvenga kana pane vamwe vanopenzveredzana naye indai mupenzveredzana naye. Even me pandakatojoina nyaya idzi I'm ready to die. Izvi pandirofamba pese pandiromuka kuseni ndochengetwa nevadzimu. Even kana akanitumira vanhu vanondiuraya let it be because ndakadoneta mutumbi wangu kuvadzimu kudhara kuti kana ndichifa nekuda kweZimbabwe let it be. Anomanzwa. Anotumira vanhu kumba kwangu kumusha anotumira motokari dzinenge dzine vanhu vane ma-AK47 vachinitsvagai vari kutsvagai ni vazodai. I'm ready to die for this Zimbabwe. Anomanzwa. So mapurisa nyaya dzenyu dzokusikira muchiita mahumbwe ekunzi muchamisa vanhu no don't worry. Ugona meet in the street. Don't worry. Saka munhu uyu kwawe ndo the reason why tiri kuti ngatipindei mastreet. Ndiye ari in charge nekuuraya naDzamara. Mnangagwa ndiye akauraya sana Dzamara. Anomanzwa. Ndiye the reason why anadzamara vakafa ande mastreet munhu ngaachibva ticharamba tichitya kusvika rini. Manzwa. Abatsirwa naChiwenga 2017 anga atiza aenda noHwanda kuSoweto. Mukoma chidzoka uye Mugabe akati handigone kuita handover kune munhu uyu nekuti munhu uyu ndomuziva unhu hwake hwakaipa. Chirega iwewe Chiwenga ndikupe nyika utonge. Chiwenga akati boza hazi munhu ari greedy. Unoona kuti vanhu vanonyeperwa boza vanhu Chiwenga chaiva vanhu havamuzivi I think.
vanhu hamunatsomuziva Chiwenga. Chiwenga haasi greed, haazi munhu anoda power steering, he is not power hungry. Akanzi naMugabe ndokupa here nyika utonge, akaramba akati handidi. Mupe yeye ndiye anga ari vice president wenyu, tivake nyika chandiri kuda. Chiwenga akataurira point blank Mugabe 2017 kuti ini nyaya yangu haisi yekuti ini ndiri kuda mapersonal interest, ndiri kuda kuti nyika iende mberi. Saka therefore nyaya iripo ndeyekuti ipai mukoma wangu uyu Mnangagwa. Anova Mnangagwa nhasi ndiye akugara meetings kupick up farm. Anova Mnangagwa the same person ndiye akatuma Mary kuita kupoisona Mnangagwa, kupoisona Chiwenga. But Mary achitumwa kwenda kunopoisona Chiwenga, haana kuzoti mushonga wacho iwoyoyo uri kushandiswa iwo makemikal ari very dangerous. Ndo masame chemical auraisa naparents shiri. Mamwe acho anozorwa mumadhoo vapera vakomana mageneral. But mubvunzo wangu manheru anoti why are you still folding your hands? Muchafa mageneral mosiya vana venyu vari nherera. Mnangagwa kuti atonge chete makapeta maoko muchiti boss. Chamunoti boss chii mimi mageneral mimi? Muchipedzwa mapedzerwa akadai. Why musingabvunza kuti SB ari kupi? Why musingabvunza kuti parents shiri ari kupi? Why musingabvunza kuti nyika yaramba ari kupi? Why musingabvunza mamwe mageneral yenyu akafaisa kuti ari kupi? Munoba makangofoda maoko chete. Muchafa mese imimi kuti Mnangagwa aise mwana wake ndo pane plan yake ipapo. So tiri kuti isa kuenda mumastreet, ndo nyaya tiri kuendera mumastreet iyo yekuti vana veZimbabwe vararame. Hazvidi kuti woti unouraya obva waita mbavha. Aini kana achindiuraya ngaandiuraye. I'm ready to die. Ndakatosaina kudhara. So I'm not scared. Handisachatya. Kana ndichifa ngandife.